tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, tichimba kuti makava nesvondo rakanaka. Zvikuru sei ndinovimba kuti makagona kubata zvidzidzo zvatakapiwa namufudzi Chris pasangano watanga tinawo. Mufudzi Chris vachitidzidzisa pamusoro vachidzidzisa shoko raMwari, vachitidzidzisawo kuti jekesera zvinhu zviri kuitika munyika ino. Haleluya. Zvinhu zviri kuitika munyika ino hazvisi kungoitika zvega, zvine kwazvakananga. Haleluya. Zvine kwazvakananga. Saka kana ukasazvinzwisisa chibatsirwa neshoko raMwari, shoko raMwari rikasakubatsira kudzidzisa zvinhu izvozvo, unogona kusatoona kwazviri kuenda. Zvinofanana nenguva yeCovid yaya, vanhu vakawanda vakada kungomanyirira ngoti hachirwere. Musataura muchidaro, muri vaparidzi, vochisiyai musiye vana chiremba vamanye nacho. Asiko zvino ndinofunga kuti vazhinji vakazosvika pakugutsikana kuti changa chiri chokwadi chataitaurwa nafudzi Chris, kuti Satani ndiye wanga ari kuda kutomanyisa chinhu ichochichi. Satani ndiye wakanga ari kuda kutowana kamukana kekuunza zvinhu zvaasina mvumo yokuunza panyika. Zvinhu zvaanga kuda kuita panguva yeCovid, zvinhu zviri kutarisirwa kungozoitwa kana vatsvene vachinge vabvutwa, vabviswa panyika pano. Iko zvino vatsvene vachiri panyika kudai, izvozvo hazvitarisirwi zvachose. Titarisiri kuti Satani anga achiita zvaanoda saizvozvo. Zvose zvakataurwa namufudzi Chris pamusoro peCovid, zvose zvakabuda kuti ndizvozvo. Haleluya. Vakagara vataura, tichitotanga vakati chinhu ichi chichatowira pasi. Nyaya dzose dzeCovid idzi dzichashaya basa. Vari kudziita vachanyara nezvavari kuita. Takazongozviona. Zvino vari kunetsana mumatare edzimhosva. Vazhinji vari kubuda pachena vachitaura kuti zvose zvainzi dai munobayiwa nhomba, garai makasunga miromo yenyu nemhino, fusukanai musagara makaswederana, zvese zviya aingova manyepo. Hapana kana chaishanda ipapapo. Zvaingovawo zvakutongova zvimwe zvirango zvanga zvava kutongokandwa zvisinei nekudzivirira zvirwere. Nhomba dzacho dzakutozikamwa kuti dzakauraya vanhu vakawanda, dzakakuvadza vanhu vakawanda, uye vamwe vachiri kungofa, vamwe vachiri kungokuvara, vamwe vakaremara. Mumatare edzimhosva munyika dzakasiyana siyana, vanhu vari kutonetsana izvozvi, vachinetsanira nyaya iyoyo yokuti makatimanikidza kubayiwa nhomba dzisingashandi, dzinouraya, dzamaiziva kuti dzinouraya, vaitozviziva kuti dzinouraya. Haleluya. Haleluya. Saka zvirongwa izvozvo, chirongwa ichocho mufudzi Kristu vari kuramba vachingofamba mberi nacho, chokuramba vachingotionesa kuti zvinhu zviri kuitika munyika izvi hazvisi kungoitika zvega, zviri kurongwa naSatani. Tiri kunzwa zvimwe zviri kutaurwa kunzi mwaka yakushanduka, kwakuzonopisa, kwakuzonodii. Ndodzimwe nhema dzavari kuunza idzodzo. Mufudzi Kristu vakatitaurira pamusoro pazvo. Haleluya. Regai titarire
chidzidzo chavanotipa vamufudzi Chris murhapsody kwanzi wakadanirwa kurarama upenyu hwepamusoro. Wakadanirwa kurarama upenyu hwepamusoro. Kwai kuziva ivo vakatitora kuti tive vanhu verudzi rwavo vakakwana kwakaita kuti simba ravo revamwari ritiwanise zvinhu zvose zvinodikanwa paupenyu napakunamata Mwari. Kwanzi Peter ndiye akanyora ndima iyi. Anoti Mwari vakatitora vakatiita vanhu verudzi rwavo vakakwana. Saka uhu ndihwo upenyu hwatinofanira kurarama. Tinofanira kurarama upenyu hwevamwari. Oh, haleluya! Tinofanira kurarama upenyu hwevamwari hwakakwana. Kureva kuti hatifaniri kunge tiri varombo, hatifaniri kunge tichirwara. Vamwe vanhu vanofunga kuti muKristu anofanira kunge ari murombo. Vanofunga kuti chiKristu chemunhu hachibudi zvakanaka kana akafuma. Vanofunga kuti muKristu anofanira kupota achirwara. Aiwa, handihwo upenyu hwatinotarisirwa kurarama. Handihwo upenyu hwatakagadzirirwa naJesu. Jesu haaigona kuuya pano panyika vagofa pamuchinjikwa vagotambura matamburiro avakaita iwayo kuti tigorarama upenyu hwekugara tichirwara tiri vatenda tiri varombo. Aiwa, kwanzi iwe hausi kufanira kuzorarama upenyu uhwu hwatakavigirwa naJesu rimwe zuva. Hausi kuzofanira kuhurarama wava kudenga, unofanira kuhurarama iko zvino. Saka kana uchifuma unofanira kutofuma izvozvi pano panyika. Kana uchigara uri mutano unofanira kutogara uri mutano izvozvi uri pano panyika. Asi zvinhu zvinofanira kuzoitika wava kudenga. Haleluya! Kana tatova kudenga, miviri yatinoitava nayo ikokoko miviri isingatobati zvirwere zvachose. Saka iko zvino ndo patinofanira kutokurira zvirwere izvozvo, kurira nhamo dzenyika ino, chikurira zvinhu zvenyika ino. Haleluya! Kwanzi saka hatifaniri kuita zvinhu zvepasi pasi. Hatifaniri kurarama sevanhu vose vose. Tinofanira kurarama upenyu hwepamusoro. Ndizvo zvatinotarisirwa naMwari. Tsamba yokutanga yaPita chitsauko chechipiri ndima yepfumbamwe inotiwo, asi imi muri rudzi rwakasanangurwa, madzimambo, vapiri, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira, kuti vanokuonai varumbidze Mwari. Ivo vakakutorai, vakakubvisai murima, vakakupinzai muchiedza chavo chinoshamisa. Iwe uri munhu akatengwa naMwari. Mwari vanokukoshesa zvikuru. Vakakutenga neropa raJesu. Vakakubvisa murima. Vakakuisa muchiedza chavo. Chiedza ichi chinoshamisa. Mwari vakaita izvi kuti mabasa avo aonekwe pauri. Vanoda kuti simba ravo rionekwe pauri. Vanoda kuti runako rwavo ruonekwe pauri. Mwari ngavaropafadze. Saka usazvitarisira pasi. Usazviona semunhu asina kukosha. Haleluya! Usazviona semunhu asina kukosha. Zvione semunhu akakosha. Zvione semunhu wechiremerera. Haleluya! Mona, kana ukanzwisisa kuti uri munhu akakosha, hauzongogamuchiri zvinhu zvese zvese muupenyu hwako. Ukanzwisisa kuti uri munhu wakakosha, hauzongorarami upenyu sezvinonzi uri benzi ringofambawo mumigwagwa umu. Chero zvaunodya, chero zvaunopfeka, chero matauriro ako, chero kufambidzana kwaunoita navanhu, zvose zvinobva zvashanduka nokuti unenge wakuzviziva kuti uri munhu akakosha. Haungozotangi dzivo nevanhu pese pese panze apa. Hazvigoni izvozvo. Nokuti unenge uchizviziva kuti ini ndiri munhu akakosha. Kwai hazvinei kuti uri papi panyika pano, hazvinei kuti waenda kupi. Nzwisisa kuti unofanira kurarama upenyu hwepamusoro. Ndizvo zvawakazvarirwa izvozvo. Wakarongerwa zvakaisvonaka zvoga zvoga. Saka ita zvinhu zvakaisvonaka chete. Haleluya! Asi kuna vamwe vakasanzwisisa katichiti kurarama upenyu hwepamusoro hatisi kureva kuti chizvimanikidza wonotsvaka zvinhu zvinodhura zvega zvega kuti ndozvawawo kushandisa muupenyu hwako. Nokuti vamwe vanofunga kuti kana tikati upenyu hwepamusoro, vanofunga saka ndofanira kutenga mota inodhura chaizvo, fanira kutenga imba inodhura chaizvo, fanira kuenda kuchikoro chinodhura chaizvo, fanira kudya zvokudya zvinodhura chaizvo, ndofanira kudya. Handizvo zvazvinoreva. Munofanira kunzwisisa chimwe chinhu. Kudhura kunoita zvinhu pano panyika
Haisi mhaka yekuti zvinhu izvi zvinodhura. Vanhu vanotongozvidhurisa. Munhu anenge angosarudza ega kuti inini bhanana rangu ndoda kuritengesa namadhora 10 riri rimwe chete. Zvino iwe haufaniri kungoti munhu zvaati kana wakutenga mabhanana wotsvaka kuti uyu wake bhanana ndere mari wati unoda dhora, uyu wati unoda mari, uyu wati unoda 100 ramadhora, saka uyu 100 ramadhora chindipa. Kudhura kuita zvinhu. Vanhu vanoronga kudhurisa zvinhu. Vanhu vanoronga vega kuti dzimba dzekunzvimbo inoyi ngadzidhure kudarika idzi, mota iyi ngaidhure kudarika iyi. Vanhu vanoronga. Zvino haungasweri uchingotambiswa bhora navanhu, uchingotambiswa nhabvu navanhu, vanhu vachingoita zvavanoda newe. Haleluya. Saka nyangwe zvokudya chaizvo unoona zvizi hove iyi inodhura, iyi nyama iyi inodhura, muriwo uyu toudhurisa. Asi unongori muriwo, ukanotarisa unoona kuti zvokudya zviri muriwo iyoyo zvakangofanana nezvokudya zviri munyovi kana kuti muboora kana kuti muchii. Kana kutowana kutoti muboora unotori nezvokudya zvakawanda kudarika. Vanhu vanenge vachingotsvaka mari. Saka izvozvo hazvizvo zvaunofanira kushandisa kuti ugozviti ini ndiri munhu wapamusoro, ndakurarama upenyu hwapamusoro. Unogona kungorarama upenyu hwapamusoro. Upenyu hwapamusoro huri mupfungwa dzako, kuzvikudza kwako, kuzviremekedza kwako, ndo kurarama upenyu hwapamusoro. Zvikuru sei, kurarama upenyu hwapamusoro zvinoreva zvigare kurarama upenyu hwatakapiwa naMwari. Kuzviudza kuti ini handirwari, kuzviudza kuti ini handikurirwi, handikundikani. Kana ndikati ndakuita chinhu icho chinotobuda chete. Ndokurarama upenyu hwapamusoro. Haleluya. Saka usazviomesera upenyu hwako nokuti vamwe vanopedzera vapinda muchikwereti. Nokuda kuti anoti inini ndoda zvinhu zvapamusoro chete, handidyi sadza, ndinodya mupunga. Mupunga wacho ndinoda wakabva kunze. Handidyi mukaka, handidyi muriwo, handidyi mabhanana, ndinodya imwe michero inobva kunze nokuti ndiri munhu wapamusoro. Handizvo zvazvinoreva. Haleluya. Handizvo zvazvinoreva. Hazvirevi kuti unofanira kuzviomesera uchipinda muchikwereti uchitsvaka kuti ndoda kuita zvo zvapamusoro. Uine zvaunazvo izvozvo pauri ipapo, unogona kutorarama upenyu hwapamusoro. Uchidya mukaka wako, uchidya muriwo wako, uchidya sadza rako iroro, unogona kutorarama upenyu hwapamusoro. Nokuti upenyu hwapamusoro upenyu huri mushoko raMwari, upenyu hwokugara uri mutano, upenyu hwokugara hwokukurira mweya yese yetsvina, upenyu hwokuda vanhu nokufarira vanhu, upenyu hwokuva norugare mukati meupenyu hwako. Nokuti mumwe munhu anogona kunge ari kudya zvinodhura asi mumwoyo make hamuna rugare. Anogona kunge ari kumhanya nemotikari inodhura asi haana rugare. Haleluya. Iwe unogona kunge uri kufamba netsoka asi uine rugare, uine utano hwakanaka, usina chinhu chaSatani chinokukurira muupenyu hwako, uine rudo, uchifarira vanhu. Kana wakatodaro uri kutorarama upenyu hwepamusoro. Haleluya. Ngatinyengetere titende Mwari. Haleluya. Maliba sota kalamande. Lego bande cross ya listraki bragonde. Leratia brake delo strama shiria bakre zondi maria. Mantre cotilia cardilia sonti mala crosta listraka brogande. Balostria cardinelo straka progetto mazilia paraconde. Baba tinokutenda nokurumbidzai. Nokutenda nokuda kurwenyu, rudo rwenyu. Tinokutenda nokuda kwoupenyu hwamakatipa, upenyu hwapamusoro, upenyu hunoshamisa. Nokunamatai nokukudzai, topa mbiri kwamuri, topa rumbidzo kwamuri muzita raMambo Jesu. Tinokunamatai Baba, kunyengeterera munhu mumwe wabatana neni pamunamato uno nezita raJesu ndomuropafadza iko zvino. Nezita raMambo Jesu ndinodzingira zvirwere kubva mumwiri make, ndodzingira zvirwere kubva mumba make, ndodzingira zvirwere kubva mumhuri yake, mumba make, nezita raJesu. Ndichirayira kuporeswa kwomuviri wake, ndichirayira kuponeswa kwemhuri yake muzita raMambo Jesu. Ndinokutendai nokurumbidzai muzita raJesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kuti murambe munesu tichava nenguva yekumborumbidza Mwari.
tozonamata nevaya vasati vazvarwa patsva. Saka rambai muneso. Murangarira kuti muri kusangana muri boka saizvozvo tizive sei kuti tiri kusangana tiri boka, uye tichange tichida kunge tichitaura nemi, tichishanda pamwe chete nemi, tichiona zvimwe zvatogona kuita kudunhu kwamuri ikoko, tichishandisa shoko raMwari. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu,
Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#. Mosarudza daily devotional. Subscribe. Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.